ndofunga nawo yangu yakatomboshika masabu machira ya vaniti sabu machira angu ndakangana dzina sabu ndichatambidzwa na sabu kwavatora kuna hanzvadzi vangu ndakapedza mazuva maviri ndakamirira machira aya haana kuuya vana vangu pavakazvibvunza tete vavo kuti koni manzina sabu mutipe machira zviri kufamba sei machira emudzimu aishavira baba wangu aivhima machira aya akuita mhepo sombo hanzvadzi yangu haisokwanisa nawo machira aya tapamba tikunzi aripo machira yayo maimomiri avari kuramba nawo vanzvadzi vangu vakapiwa nasi andizve mukati wabvunza kuti wakatovereka aiwa vachazotaura ndandibvunza inini baba ndinambovapa zvinhu zvaa zviri mubamba mafambiro akaitera machira tinambobvira taona mafamba machira angu havazanangura mazira avo inini mazira angu zvinhu zvarutaura kuti machira kuna machira kune kachira keretso kaiswa muguruva baba wachinovhima kachira aka kakasara kakaiswa mupepabheki yaive nemapenzi vanhu vachada kuzomurasa avagonopfeka zvinhu zvapfekwa nemunhu pakagoyewa zvinhu matsvipa vari kutaura nemapfumo aya hanzvadzi vangu vakazvisiya zviri pasi akatora zvinhu zvachiisa mumba hanzvadzi yangu iri mumashure izvi ndiye akazvichengeta mumba saka pavakaenda kuna sabhuku vachitotaura kuti tipei zvinhu izvozvo tikati sabhuku ina handikwanisi kuvapa zvinhu zvisiri zvangu zvinhu ndezvababa izvi ngavataure nemunin'ina wavo avaita sei avapi sabhuku akaenda novataurira ndabva kumusika andina kuzova tovataurira vana vavo kuti vandirove ndokubva ndarowa ndokubva ndaenda kumapurisa ndokubva vasungwa ndabva ndavatoenda protection order muridzane zvinhu akaisa zvinhu mumba munhu ari kumashure mangu muchengeto anotedzera mushure mangu ichipari iyi imba hombe pane imba yechitatu isu tiri imba yechitatu batei nyaya sabhuku tipire pamusoro nyaya ichiuya uyu mukomana anga achitaura nyaya yemachira pane jira ranzi rinomusikana uyu ndikati vakanzi vati nomusikana ari gandichamuona ndozvikuti anozvikana aripo jira ati ndomudaidesi akudzorera aino andona ndanasarwamba kusawira jira kutaura nezvotwati jira riri ndikati jira iro apa saka uyu akazofonera mukomana uyu apa andifona last week yetumfamusana kuti atemwa nyaya yejira iyo ndizvozvo nyaya yejira iyo ndizvozvo kuti kune kachira karipo kaiswa chimuhuro masariro akaita ndowavataura zvanzi nyaya zvaakuda yakuda isu tese vana vamatata akauya kupi ikoko tochirangana kuti jira iro rinoparadzwa sei nokuda kwokuti ava vamwe vangu ava handichavanzwisa nokuti vakambonza ngangapamba kwakagara maprofita saka handichavimba nani navo uyu ndikangadamunza ngati kana uyu musikana yanetsa uyu munodzoka futi kwanani kwandiri saka uyu nevana vake ndovakazosvika pakurwisani tete vavava varwisa tete vavava vakauya kumba apa vandishaya apa vaya kushopu apa vandiwana ndiwanza tembo tatobva tikutsvake kupi kushopu ndiri kuda kuti tiende kumba kwaita gondo ndikati gondo ipi kwamana ndikaneta ndikanzi aya tiri kupaike ndikati dizera handina ndiwanza kupai 2 liters yake ndichikwadasika ndakanipa 2 liters ndakaenda kumba kwavo handakurwa motikari ndakasvika ndiwada nomira motikari angabadza malaiti kwangu akumanhero ndakaona zvichiwa kazambia rauyu ndakanga rakatodona kudaro rodi kuratidza kuti ane zvakaita se zvakaitwa then kabhegi kake kemari kanga kadonha kuti murodi foni yake yakanga yatorwa nemuzukuru wake ndopandikaudza kuti ana matari siyana nezvamakuita nyaya ipedzwe nehondo muri redi muchaita homba siya vasikana vadzikuronga tozotaura nyani yenyu right ndichingodzokera kumba uyu musikana anonzi akasara kuti akanzi akotema sabu wavo ndopakamhanyiswa kuti haana kuzoya kwanga ndiri kushoko akanorara kumba paakarara kumba akabva ngofuma nokuenda kupolisi handazikunzwa kuti yayoyoyo kuditi
varume vaita zvavabatwa ndikatovaudza kuti honde siyana nazvo kana uye anetsa uyu come back kwandiri togadza nyaya yacho saka amataya nyaya vakazitora vakaisa mukumawo nemhuri yani yavo nawo nhasi ndo vazovisa nyaya yekudai kudai vachitoda jira asi pane yandambudzwa hapana kuyanana yakauya hapana kwemaprofita vakauya vakakuudza here sabhuku hapana kanitaurira apo sabhuku angangonditi zvavo handina kuvazisa pakauya ng'anga ndakavaudza sabhuku nemutambo wandoda kuita kumbo chivanhu handiti ndaimutsa baba ndaive chimutsa mudzimu wedu dzimwe dzimba sidzani dziripo mati dzimwe dzimba dzacho tambonzwa zvechinenge zvechipa dzanga dziripo makokorodza vose mutorwa angasipo ndivavavira mumwe wavo musikana angari vachishenya muningino muningino vatorwa ndivave vavavira vanoita vatorwa panyaya iyo kopanyaya jira takavakokorodza vese munhu aitoda machira vanhu vese ukama vanga varipo vanga varipo kuvatorwa vamasikonde vapi ivava vari vavira ndovavatorwa sei muri kuvati vatorwa vakaramba kubvumira kuti tiite zvinhu izvozvo regai zving'anga ndoita zvechechi regai timbodzokera hatiite zving'anga ndoita zvechechi vakazoya vechechi mweya werovha wakira handazi yavo zvarukira pachingoitwa nemweya ivo kubuda machira ndazvizvisa mzuva yakaramba ine machirei akaramba akaramba akati haadi nawo hadi nawo kuizvozvo zvega nhasi mazoona dzira yekuya pamama iwe nguva yamaitaurana mamusina weye yekuya pamama zvakasabu sabhuku ndakanda vavo omo zvaramba mwoyo pamama ave ndo chivanhu chacho ndo zvacho zvandakazvita hauna kudaro ndindava kuzomanga sabhuku varebazinaura wanzo vataura vacho vataura pane chavatenda kuti wakataurwa vataura ndakavaudza pane chavatenda here chaukavaudza vakati hechi ndakaudzwa hapana right wanawa vabvako sabhuku vaenda kunodziva nyaya papenyu makazosara futi makaita hondo naamai avo chiwekwe sabhuku vakuita sabhuku kako kasabhuku kako kaenda mochiterwa kasabhuku kaikai takutisha chete zvino hondo inotira nehondo here zvikuitika hondo haipere nehondo hondo haipere nehondo inopera nei nekutaurira saka kutaurira kwakakwaya sabhuku kwandakatozoona inini kuti nditaurira kukwira kuti ndiwe kuno ndazvitenda pamusoro kachida kuti tidzoke munyanya ndanzwanzvadza vati machira chikwanishi ndinawo asi hanzvadza vabva vati inini mumboko medu matinozvarwa hanzvadzawo vakati ngumire kuita zvinhu izvo zviresa kuti hanzvadzi vari mumashura vadzoka kumashura ndo vangaifana kuya vachigara papo bhozi hanzvadzi vari kuratidza kuti vakangoudzwa nehanzvadzi yavo iri mashure kuti iwe machira unza kuno tipe mukoma zvese netsvimbo zvedu ishoko richi rimwe chete hameno hanzvadzi kana asina kupota kumva uyu munhu anesa zvinhu zvatinedhumai saka ina handaigona kutendera vazukuru vavo vapinde varutora zvinhu zvindonhau yavakanditorera kubudisa zvinhu zviruu ndizvo zvaatsanangura ndizvozvo pamusoro taenda kurefurefu regai ndimbokudzoserai kumashure zvisho tinyatsowana tsoro iyi mamira yakaita imimi ndimi mukuru wamatatu ndini pakafa baba wenyu manga muripo ndaive ndiripo pakagovewa chitumba mai vapo ndaive ndiripo ndiani akasiya tsvimbo pasi ndindakatora tsvimbo ndikadzisa musipema ndaivara imba iyoyo ndokupwanya uyu ndokutora mawindo ndofremu ndokuvaka yake marata ndopavakatora tsvimbo idzi kuvabvunza zvinhu izvo zvainzi zvakadyiwa nemuchinji zvakunzi zvakubudama zviri kutonetsa zvinhu izvozvi aiwa hatiri ndosaka mauya kunetsa kweye kwazopera nekuti maita sei mauya right imimi baba venyu ndo baba vevakomana imimi ndimi muri kuda jira rakasiwa una machira netsvimbo
mweya uda zvinhu izvo. Aiwa. Ndikati ndinika ndakakazita machira Nekuti ndima achitaka. Inini ndimaenda kumweya. Makanzenda kutora zvinhu zvipi? Ndizvozvo. Right. Kuti muzviite sei? Mweya uri kubata hanzvadzi kana mazvitora muri kunzi muzviite sei? handisi kutora ndini ndiri kutotorwa nemweya. Muite sei? zviri kunzi zvida kuzorodzwa zvinoshandiswa zvisizvo. Alright. Kana nyaya yanga iri yenyu nevanina venyu ko vana venyu vapinda pa anetswa ndiana anetswa ndini ndimanetswa vana venyu vapinda papi panhaka yenyu tomboitora senhaka nokuti vakasiyiwa nani nababa venyu nevakomana vapinda vana venyu vapinda papi? Vana vari kupinda pakati pekuti baba vari kudhererwa. ndozvamukavaudza kuti ndadhererwa ndotukwa inini bamba ipopa ndoitwa zvakawanda kana pakava vechechi vavava matukirwa vamatatu baba nyaya ndeye machira ndizvozvo chaizvo. machira mulungu atora kudare andoda munhu wacho akataura zvinhu kana mabata zvezvomusha mumamizi muri pamwe chete makawirirana mese muri vana vamunyamumotese mabatisana moenda mozodzoka kana pane zvitsanangudzo zvamapuwa moyo mubata zviri pamwe chete imeorai mapuwa saizvozvo aiwo chapamukana unganeinozunza mapuwa saizvozvo mirimba ibarika imemba makayaudzai dzezemba dzedu ndiudze maplatforms amaishandisa kuti maita sei? takati tiri kungana pamusha toda kuita zvemusha toda kumutsa baba asi munhu akutiitira zvinhu izvi ari kuti pane munhu ane machira ababa wenyimi asiri kusenzeswa zvakataurira sei kuchudza dzimwe dzimba isionangojiwe vanaka ndati uyai mese tiungane kumusha vakauya taive takaungana tese vakaramba kupinda mataita zvinizvivavavarira uyo ana kuyo iyanga aripo achiita zvinhu zvake payadzi papo akatotikira toireti vari pataura mavhu asi zvoni mimi kuti muziva netsanangudzo dzenyu maifana kunge makasheedza vakamotama handikunzwa zvakati nezvakati mochifara takatodaro vakaramba kuti handina zvinonzi machira baba wenyu akapera kudhara zvakachikondogara ndakubvunza imi mashoko avana baba ndobaba ndobaba wenyu makatambira sei? kutaura baba sezvo zvokutaurwa nemaprofita aiwa azviitwe magariro ari kuita handiwo azvikwanisa kutibetsera vatibatsira ava vakafundi ndipira vauya nevanhu vavo kumusha nhanga yavo yekutaura nezvakutaura kana kuti ndakanganisii ndogara kuposition handigari upi kumusha vakumfonera kuti ndatuma mwana uyu auya kukori tine munhu watauya naye panapa ataugadzira musha inini semafungira angu semaziva hazviiti ngoma kuti monditi nhasi uya munhu wamauya naye haisi kuziva kuti zvamuda kuita zvii handizvigoni imini kana mutikwanisa kuita zvamuda kuita kwaonei itai sei itai ini handisipindira nezvi kudzoka kubvunza makashandisa platform yekudaidza vanhu ndozvada kubvunza ike makadaidza vanhu venyu sei nokuti kana zvinhu zvinetsa munhu wese zviri zvomumusha hapana munhu aramba kupinda mazviri zviri zvomusha hapana anoramba kupinda mazviri nokuti muda kubatsirana mapanzi akapoira kana handiti akapindura imi pafomu kana imi mitai zvamuri kuita inini kana adainini anozondideidza ini zvaitwa musunguko wacho haisi semudheerera zvaita aiwa ivi matichinkuzokezamakanira zvirwezi inini nemagariro atiri kuita acho mukawana anokubetserai inini apa ndizvirambe ako pazviro changamira nhaurwa iyi yakareba takamboendapo tina sabhuku takaenda kudare makati nemutora the next sabhuku tikaenda kukumba nhaurwa ine vanhu vakagara pa
vachiuya life history yavo muchishapa nababa wavo. Baba wavo vauya vakauya vana amai vaviri vana vachigara muchishapa, ndio vakagara vakarara vamwe vari muchishapa, avo vanga vasati vamwe vari muchishapa. Saka inini ndio rukovi ndakatovakai mai baba wavo ava naatyaka vachigara vako vachirema baba kusvikira baba vafa vafa baba pakaputika mari ndio hondo iri baba nemusikana uyu ndakasara achishekera musha iwoyo ndakararama kuti unudzi musha iwoyo bosi uyu anga achimudiki uyu ndanga atukura ndobasa achishekera musha upi uyu achiuririra musha uripo avo vamwe vasipo ndivo vakutika mari hondo pairi ava vauya pane kuti vati angazi tauyawo tanga tisipo tovaka sei toita sei zvechokati takaenda pakamuri pakavakwa imba naava vakaenda mumudzi pane foundation yemba yakanga yavakwa nani yababaka yanga takaivaka mazuva ivo vakasati vane mari yakasina dhaga yangakunzika ndobvaivandudza imba iyaiya yavandudzika ndokunga musikana aipaita mari akashedza pamwe akaita sehama dzavo ndobva vagadzira makwapa zviya. Saka pane pfungwa dziripo apapa parifungwa kuti kachiyakeretswaka bozi vairakazokutika panani panouyu ndoparifungwa kuti pakachirakeretsaka netsvimbo iyi ndozvabudisa mari ino pakati tavatovai nemudzimu uda kumuse baba pamwe kuti vatore kachira paite mari ndohonene vanhu handei mari babayadziva vanhu vakatovhura seweamutoreedani nyaya yangu izoshuwa ine mazuva ndinetsamba yandaita kuti uyu munin'ina uyu ndiyaitungamirira imba yababa yekuhaiko ini ndakazvimisa kucherwa kwese mituma ini ndinakazvimisa kuhaiko takavire pamusoro pazvo imba iri kutaura iri kuhaikoti yo imba kavafundzisevo baba paimba iri kuhaikoti vandiidye neimba yese imba iri kuimba yedike kupedzisera iyi haisi kuwana mari yepaharare vangobva vari kumusha hamina pamwe vakuidya pane zvino asi nekuziva neisibvunza ava vasi kudya imba yeharare iri kudya nevava ndovaene vanhu vari apa ndikumirawo imba yedu isusu yatakavaka nababa isusu payo hatina ruzivo nazvo vakangozvitaura vaviri chete munin'ina uyu nehanzvadzi ndomba mwe chete ndevapa uyu muimba imwe chete ava vavegawo ini ndandega musikana uyu aega ava vari pasira vari vatatu mwacho unobara akuda panza ini ndasara ndiri 1 ava vasara vari 1 amunosara uri 1 ava vari 3 yaini means iri pajira here kana iri pabarika ini ndiri kunetseka sebhozi jira mataura tikachira bhozi izvo zvinasira kanetso makaaini ndinongo kuti ndinoti kajira kauye handizvozvo ndokupai vanhu vangu masabhozi moenda kasaka ndokutanga kabuda kafaufamba kuzokabudisa handizvozvo saka ndozvandakuitai nokuti nyaya ingareka ndaona kuti tingazopedzisa tamusa zvirere ndozvamuda uchitekuneti ndandoti mundibatsirei pandakauya nindanzi ndavaka muberere mimba yehanzvadzira iko zvozi kwakuchibuda manje kuti zvinhu zvababa zvotanga tichishaya zvese zvese zvimo mehanzvadzi kweii but mamusipo imimi senu tainaumana ndikunetseka sereka baba venyu vakafana makonafarini 95 years munokoda kauraiwa mbunzo wangu aiwa kwete saka ngatinesagriye kuti nyaya iripo ndekuti jira nopaubuda pamutenga mafamba bozi nguva yakanga yakwana 95 years maida kuvaplasteri kuti vafambe futi so isusu panapa tomunonetsana mukutsvaga zvinhu va ngatizotsvaga utamukate bozi mwe wangu tabadzwa ipapo mune matsotsa bozi jira remuhura ringapa muite noise zvamuda kutirakidza panapa mwamukona panapa peseka pane mabarika ini asi kurongomana vakadzi 7 kwatinowirirana nguva yacho indida kupenda kunaye ukutendere kuti vana vese ava mababa wavo wangu
chinokupa kuti kana uchitaura unokuti ava vatorwa vakazvitavinga vatorwa vakaiwe semukuru kana uri ndiwe mukuru haufaniri kutaura mazviwani pamberi pahama dzako dzawakaberekwa nadzo uri kudyara mudzini kuti kudii mashoko anoti unenge wakagumbuka mukuru ndo zvazviende kana uri mukuru unotoguma asi kana uda kuratidza vanhu ivero uri mukuru pavanhu vese ava kana dai vakakutuka kana dai vakakudii vadzore vese vana mababa wako chinongodiwa chete kuvaudza chokwadi asi ndaidawo kuti uyo mukomana ari kumashure kavo anzi nehanzvadzi yake iyi mumba make ndo mune tsvimbo ndo munomachira iwe hauna kudai tiunzwe nyaya yetsvimbo nemachira zviri kunzi zviri kumba kwako nehanzvadzi yako chiraraichi asi sematsanangurwa aita nateta zvinhu zvakagovewa zvinhu zvababa zvinhu zvababa zvagovewa kwakasara mapfungwe wanu matumwa wako zvese tikazviunganidzwa mberi pamukoma mukoma vavasumuka vakasiya zvinhu zvese zviri bai zviri pasi zvasara zviri pasi ini semuwana baba aripo papo vakatobvunza vanhu vakati saka tochidii ndikati ayo ngazvirongedzwe hozi papo takabvunza isusu ko zvinhu kana ari machire emufi kana tsvimbo dzemufi dzasara dzinogovewa here akuda kubvunza kuti hazvigovewe zvine machengeterwa zvinoita sei hazvinoita asi zvine izvozvo hasi chipo chokuti chinongotorwa nemunhu mani ndosaka sabhuku kana pavakatofunda ndikati sabhuku ngomirai kana mamire mimi sabhuku nditotanga tagara pasi towire nokuti zvichafambiswa sei wanga wakateerera here sisi vachitaura muzinda ndakateerera wandukaitotaura manzwa dzavo vati mukachira imo mune mameni brief angari arimo here nhasi zvese zviripo zviriita iwe wakachengeta mameni brief ababa uchiti zviri kuenda fupi mambo wavo ini ndokuudza kuti gaimunga uye munhu mukuru is not acting as mukuru kana zvinhu zvasara kaizvi zvine maparadziro azvo zvivandiyozvo kana takuzotsvaga nhasi zvine chirevo iwe murume kana jira rematitora muda kushandisei pane munhu atohakira mweya ndikuvhiringidza imba mumwe ende ndingachikubatsira iwe wauya bhozi ndikuudza kuti uchapedzisa maromba at the end of the day makurira aita murume uyu kusona makurira aita agona ngoromba nokuti eji yake yaenda zvosara zvinisa vanhu hapana chokutadza kuti urombe paura nokuti vanhu kumashura hauna basa navo nokuti mazuva angu ndararama saka ndipaadvaisa ini handisida kusiya kuparana nezvokuromba mavo uyu anazvo painichengeta zvauenge taada kupai direction tokupai mupurisa panganga pamuda kuenda ipapo anenge aripo mupurisa wedu muchita basa renyu moenda profita wenyu mukashandisa zvipiriye anenge aripo wotora zvese zviri ipapo modzoka motora zvinhu zvenyu zvinofanirwa kuparadzwa kutsika yechivanhu kwete kuti iwe unotora jira reoenda naro mumwako kwete kwete unotorawo zvimboonera kuti kwete ngachoparadzwe netsika yechivanhu mamini brief makaita mistake munoachengeterei aenda muguvana baba oenda naopakofi ari kutopfirwa ari kusenzesa munhu ari kutoerwa ari kubatwa nemweya ndiya igotwe yedu ari igotwe renyu mumba menyimi baba bangu aiwa mati muisoka yanga achimbosimudza ruoko ndiokupoterwa akachiziva kuti machina baba akasara akasaziva aiziva baba veshamba anozviziva asi haana kuona zvinhu zvigovewa haana kuona zvigovewa haana kuona kuti jira chigovewa anga akura pakapa baba wako saka zvinhu zvese zvinhu zvaishandiswa nababa aizviziva baba vangu ndo zvavanoita saka ndakupa mukana kuti chisei madzimambo aiti basa ravo vafambi vaende munangata vakamboenda aivanofana kusida avaendi mubangu vasingazive unoendapo ichipatatu onyatsouzwa kuti
Tinoda kutangira kukatakura nyaya. Waenda daro ng'anga nemaprofita ari kwenhema kana mapedza mese mukuenda mese muchatadza kuwirirana muchatsvaga vamwe wechitatu kana wechina wechokwadi. Vanhu vari kutaura vamwe vanofembera. Imi mune mari muhomwe munhu anotofembera kuti madini makati mugona mashaya. Vari kurombera zvinhu izvi. Uyo mwana uyu munoenda naye anotaura zvemachiraenda naye pasitumubai vanhu vanoenda se akuenda navo. Izvi zvokuti munhu hanzi akushandisa anopfeka minibiriti munhu akafanira achidi anenge achidi iwo mushonga unobatira pakupfeka minibiriti ndokuita se kuda kutozvisvipisawo zvavo. Saka inini vapauya makasimba sereka saka muri kuona ngura ikaenda weyemunhu iyeye akukwana ndiyani ifungwa dzatiaazawo dai vanga vachizvishandisa kavangokudza kuti zvakasara zvakaparariro pamba asi vari kutaura kuti zviripo vakatombenge vatapana zvinhu zvavoapera nyaya iwe munyira handisi kupa mukana neeji yako ka unopoya iwe usati kupa mukana wokutaura ndiri kunyimira nokuti ava ndanandivakwa nana baba pakurohwa kwatitokosibeni onga uripo here onga uripo usada kunyima mukana nokuti ndichakubata kuti mudare munomupa kubhatara baba waoparoa sabhuku ati ndakaona zvakaitika munhu angarasi chikwama mahara unenge wamhanyiswa saka ziva kuti iwo ndakakumirira nemombe dzako dzokurimba baba saka iyo haisi secret iwe mudhara fana chekuita mombe dzokubhatira zvitadzi yako zvinobhatira kumwana wako ndotodzida mombe mbiri ngatisiyei malevho edu ndinoratidza vana kana kuti maimba ndinoti nguva yekutonga chese inokwana saka mombe yemukomana indodzira vamwari vatatu unofanwa kuva ri baba ndibaba kwandiri anditi wangu ndibaba nokuti vanorepresenta baba vangu kana vasina saka mazvinhu waka akaita nyaya indiani jokosi iwo wafambe wega zvinoda kungotorina toshiba wenda naroni muri vatatu uyu anonyama minetsi ake uyu anonyama minetsi ake musazondiverengera mubhuku redu remasamonsi zvinoda kuti muite chii nyaya maminetsi namapedza kugara pasi muita maminetsi mamwe chete anoreva zvinhu zvimwe chete nati muri vangani atatu ava ndo vanokutakura here hazviitwe muse friday mako yakudai zvinoitwa next week hazviitwe next week iyo zvotangwa izvozvo hazvina zvandataura nguru mozodzoka kudarira mako asi pana pane mmonya anozobatwa nenjunga ndinomuripisa nekuti unomari bhuze atibvumiza nochochora iyo izive tinongorarama sevanhu zvipo zvinobva kuna mwari anosvikirwa maita basa matiyama ndinakasara pamushapa ndinobhadhara mutero kana vauya vakomana vangosvikoita zvavanoda here vasina kundiudza kuti tete turaita zvakati izvozvi kutaura kuno unyoro uno vakaisa jcb pakavhurwa kuitwa open cast ina handisi kuzviziva sabhuku muisirei sabhuku mombe yako ndingaenda ikopinwa jcb tisingazivi chivanhu chenguecho iweyo ndokutemei ndite mombe yangu ndingi nawangu imi mukaisa jcb wangu mune mapepa emene ndina ekuisa jcb mumunda akona mumunda payadi pedu ndoiti ndeyangu ndipo mutero ndipo mutero pamba pako parugara chivanhu zvekutero yadhi yababa ndeyegotwe kwete festival ndipo mutero wenzvimbo yaurugara iwe andina uri kufarisa iwe ukufarisa ndokuisa munyonga uri wako wakashama uyu ari pauya kutoona sabhuku ngakutorengedzea muna mombe sabhuku ngaatoakone moya nai ndogara nai pasi sedarere dovatembo anga akuripira pasi akuna kuita unhu wakadaro une muterere wenzvimbo amai inemo musungisa abvise jcb rake zviri pamutembuka uri kufarisa ukufarisa ari kufarisa here
ufanisa singe ukushandisa ukuru that is why ukumanipulate vamwe vana nokuti chuma chakunoteza njira ari kuise chuma panomberera ndava chuma chikuru nokuti ndisu tinozikanwa zvepasi makamboweka makaweka ndakambosvika makaita sei ndichikumbirawo kuti ndozvifambisa sei makaita sei vakatonditaiwa pamuda kutoenda kwamambo ndokwamunofanira kupedzerwa nyaya makazoweka ndakasvika achivaseite makaweka ndizive kuti muchiri kundiziya here pandakasvika makazoweka kupi usadaro usadherere vamwe vana barika rero tipasangana barika rakanakira kuti muri vana munhu mumwe chete urikwakuwerera kuita nai pese zvese vatikufambira izvi muchazoona kuti matrix enyu akuda kuita kumba kwenyu mai matrix tirako akati ndinoti musotoya kuno kunyaya yenikeitase yapera apasvike ng'anga kusvika taita sei jira iro muri kuwa pachena mudare mamambo shumbo dzenyidzi ndinoda kuona achatakura shumba kuenda nadzo kupi asi dzepahwe dzine chirevo kwadziri kuenda dzoparadzwa zvipa mutemo tachikumbirawo mapomba nekudza akageswa neropa rougwari pakuvanjenda vese vakaita zvenhingikini zvin'anga izvozvo vakagora ufu vakageza ropa vakaenda kugwara baba vakandofishira mushonga vakauya vakacherera pakati peyadhi akafushira nemakumbo musikana mudiki akunza kusvikirwa nababa akatarisa kumadokero mafichos acho ari yani interest katirambe naye hama dzangu jesu wega ndiano anoita izvozvo zveropa ndashambwa neropa kuchoisara zvisheni chatinokudza sitene koimaida kuita sei taivetigadzira musha amira ndiani munomati akatimudze muno mubhani kuti ropa rechipfuwo rinogezwa ndiani akataura muno ndiani akataurire kuti ropa romhuka kana nyanga yasvika chataiziva kuti wana simu yekudhara yedu temondo yaitorwa ropa vachisapo yonosveta kunwa simu wakabata tuwirana ndo wachiita chiropa kukweva so noti kuti munhu anonanga kuti iwewe nganga yesvitai ropa uzova kumuzorwazorwa meenda kupa guva aiwa vane chimina mukati kavo tiudzeyo shamani nauri kutanga kwayo isusu vana tisunyanya kuramba takatsikirwa neupenyu inine tozvishandirawo kugwero basa pavo asi ndaisangani dambudziro kuti mwana wangu kuzvenda asi kutokwanisa kutaura mumaaa kuti pandakafamba ndikashamenyiwo kusimukanai ndininya kutanga kuuya kuzokumbirana navo handina baba wangu atisina kufamba kupinda mba make baba wangu akuru vakanditendera nanguva diki ndikaenda nanateteresa vatatu panguva yachiyo vese anaduku wangu kanditi fambai vanaa uyu munina wangu mudzimai wake akaita mbeni zvisina tsarukano uyu munina wangu mudzimai wake akutakura nehama dzake zvisina tsarukano akatokwana hama dzake zvisina tsarukano wava vakawana mbeni zvisina tsarukano sesu isusu tiri vanhu tikaenda kuti vabereki vedu tikakumbira tibatsirewo vanangu vangu vese vakachimira mfanelo urongwa hwangu inini unorosa urongwa hwangu inini unorosa mutoro ndosanga taya kunini anati andiri kubvunzwa kuti mubatsiro mafambiro apakaita mene yakarova mwana uyu mukadzi wauyu ndenyeri mushure mekunge vakataura kuti vakanga kuti b pamusoro ndakatakurira shoko rerufu ndine mukoma wangu mumwasikwa wemumba mavo ava vana mateta wakayamana mukaka umwe chete anganzi iwewe siyana nenini ndinagi aterenza vana vamano mwana wacho ndiye mukoma wangu yavharamba kati muri wandiparadzanisa nevamwe vangu abvanzi vasiye vakadaro vachazvona nguva yari kusvika patiri izvozvo achingotanga kutsanangura nyaya yekuti ndachinetsana natete vachiti ndisiyane nemi asi mashoko avataura ndekuti uchazvona mifoni yangu chibva yatoti twiri ndichibva ndatoona meseji yakati shamwari tine urombo mukadzi wakwarwa nemena saka munoti pamusoro takabva tazofamba tafamba isusu
tafamba tiri pakati titsvaga kuti dambudziko rakabva nepi. Tiri mukati mekufamba ndobva taudzwa kunzi imwe mhepo yakabva kudivi remudzimai wangu, imwe mhepo yakabva kudivi reropa rangu inini. Yabva kudivi reropa rangu ndobva tabvunzosaka mhepo yacho iri kubva papi. Zvikanzi mumusha menyu mune urombo hwakaipa. Vasekuru venyu vanga vane machira avanga nawo avaishandisa kuvhima nekuita zvimwe zvese, asiwo vanga vasina urombo hwakaipa. Machira aya ari mumusha. Uyu mukoma wangu akabva anobvunza ava bamweni varapa. Bamweni vakati zvinhu izvozvo zvakaparira, briefcase rakadyiwa nemuchenje, tsvingo dzakadyiwa nemuchenje. Machira ndinongori neangu, asekuru venyu machira avo vakanorasa mumvura. Ndoparamba tichifamba, isu taramba tichifamba kusvika vateta vazobudirwawo nemweya uri kuhakira pavari. Ndofunga tine marekodzi emhepo yacho ichitsanangura. Zvakutaura zviri kudzokereka patanga tapanura panzi pamakaenda tichafamba pamakaenda inini muchinochere magomba muchisanoko driva rei taura kucheta zvinhu kudhara iromusikangotaura ndinokafushira kuti asoyo dada nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndarwara ndaenda kumadhokta kusvika murume wangu azonditi nhaiwe mukadhokta kwacho uri kushekwa kana chirwere wadiwa mufamba. Ndobva ndafamba inini ndobva ndanzwa nyaya yemachira ina ndaiziva. Ndobva ndaenda mukoma machira ari kutaurwa muna Zere zvikanzi indakangonzi machira akaita sei akadyiwa nemucheni. Sisi remumba mamukoma ndobva ndazovabvunza ndikati nhai sisi nyaya yemachira yakamira sei nokuti inini kuti ndakafamba ndikunzi machira ndafamba zvakanaka ane urombo. Ndobva vanditi machira akadyiwa nemuchenji. Zvadaro tiri mukufamba imomo ndobva takanzi neaizviti mondoni zvikanzi aiwa imimi nyaya yenyu bikai doro mumusha menyu kuti zvikutambanukirei nenhau yekurwara kwandaita sei kwandaita zveshuwa ndobva taita urongwa hudu hwatangai tabva taudza vamwe vese kuti ndozviripo izvi zvokuti huku yakazourayiwa. Ndofunga zvinhu izvi takatokoka vanhu vemuvhileji vese tichiti ndozvada kuita vabete vaishava vaita sei. Vamwe vakauya vamwe vaingodzoswaona sisi vamwe vakanga varipo vanogona kupfuura ndobva vauya ndobva tashandisirwa izvo huku zveshuwa yakachekwa yachekwa huku yebva yangonzi aichatakurwa nasawe asi zvogeza ropa hatina kugeza ropa nekuti baba vaititira zvinhu vakati baba venyu mimi vakatsipirwa saka muvari kufanira kumuka kuti varwire zvinhu zvavo iri nhau yemachira nawe machira iwewe pambachutumadza makutumbu taashaneyo kana muchida kumaina muchitaurana paukama mauiri ayo manzwa sisi musainonobvunza doketa itai zvokuukama muite zvakaita zvakanaka kare pasi mukutaurana ndaitwa nyaya yenjira machazokubatwa tsotsi yangobata saisitomoti mimi fambai ndazvikuisa kana dambudziko nomusha tomatadza kuroona isu kasi saka kutofamba itinozona dambudziko saka ndokumbira kuti muno kama muchimaina huyai mutione tigadziso zvinhu zvenyu muwirirane kuti pamwe chete kasi kwete kuchiva uri mukuru wodzonyara tai musaramba uri kunze kune vamwe kunze kunotonhora amwe pamwe chete zvinofamba musha ndokumbira kuti munofamba nemazuva atataura yayambodzoka chimwe chino chechipiri nono iwongo usiku unofanira kuzvispesa munhu angakachengetedza nokuti dai uyu akaita ufanire zvawakaita iwe zvokuramba wakagara kwawakagara dai nhaisabuku akaisa munhu papine asi nochingiriri ukaitwa naamai ava vakati aiwa mushando wababa vana akatotadza kuroorwa achichengetedza nhaka yako nevana vako nhasi wongoti munhu iyeye bvazvi ndimwe tikatidaro kudzei kuti hama yedu yakagona kutichengetera nhasi kana pakazobuda zvokudya zviri pasi todya katese inogona maa kuti anga akachengeta wacho asisina basa isusu ndisu tavachenye ndisivana baba chaivo mama vari kuti mutombo mashoko iwayo akaipa sisi zvakwana ndikuzoti kurwirwa kuti upinde pachitaka pati uchipinda mese pachitaka pachandizvo sezvo chinzvicheni ine muri vana vamunhu mumwe chete kuwirira naye kupedzera zvokuti handiti atiti ndovatorwa izvo sofa imba yacho yekugara itinandipiwe mari inzwaika teererai muri varume vakuru namadzimai makuru mozisi muchimurorwera zvinhu zvenhaka kudhara nemachemberero avaita you need to use your hands to work inini
kunyange inini ndinokubhulira kuti kumaenhaka itai chiwirirana inoparadza ukama ini naza kuitaura kuti inyaya yekuhaikoti ine rimwe department iri kubata ini nazvoti ndakazwa kuzuzwa but kuti amwana machina maita musoro madhara ini saizi yangu inoramaiti kuti imba yamavhurandi yangu imitai vanhu kwavo shandai iyo imba yetrust wiriranai asina ipai kamaita zvetrust itai ipfungwa dzenyanzi kupa ipfungwa asi kana nyaya yekuhaikoti asi nemusoro muchena iyona mudharaunda uirosi sai direction mumba endai chikudai mani endai munofamba apana mushayika iwe shamari ndione chino machira kai aukuwa ushayika chinhu chifambo iwe shamari aukuwa ushayika iwe munonamata ndonamata dzinenge dziri nzeve ndonamata wokuti unomukanda zvinhu pasi zvakesari kuna kesari ozodzokera unonamata aiwa shamwari auzoona taura nyaya yakuti isusu imba yedu kuti ikwanye hatizoti yakakwaima tichazvibata zamu kuti hakusa kufamba nevamwe muchadzoka hatinokudzoka rekaise mubvunzo wemurumoyo isati ngaafambeka hausa kufamba nevamwe hesi ndokuti uone mhinduro nemapaingawaenemunofamba vatungamirire mudhatu chemanza village yedhari kwe